vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukoma, inini I learned a great lesson in my life. Amai vangu pavakashaika kuti hakuna chinhu chinonzi best friend kana uine friend yako, because kuita shamwari hazvirambidzwe hazvo, but it is far much better kuti shamwari yako inenge ichingogara kumba kwayo iwe uchigara kwako muchingocommunicata. Izvi zvekuti munozotanga kupinda na personally ndo zvinozokonzeresa izvozvo. Ndakadzidzawo pana amai vangu. Saka amai vangu ivo vakaisirwa poison neshamwari yavo, then baba in less than 1 year mushure mekunge amai vangu vashaika, baba ndokubva vazoroora mukadzi iyeye. Mukomana she amai nini ava ivo vainge vari munhu ainge ari very powerful panyaya idzi dzekushandisa mushonga, because nyaya iyoyo yekuuraya kwavakaita amai vangu yakataurwa for a very long time, but havana kana kumbogara vakasungwa, vakazongoshaika. But vachizonosvika pakushaika vainge vachingodanidzira zita raamai vachingoti sorry. Saka vanhu vainge vachingoti ivo amai nini vainge vachiona chipoko chaamai vangu. Zvakaitika mukomana wacho ndezvekuti baba vainge vakawana basa somewhere else, ndokubva vazonotanga vanogara ikoko, then ndokubva vachizotevera manje vakabva vazotitora kumusha. Saka takazoti tasvika munzvimbo iyaya amai vakabva vazotanga kuwirirana neumwe mukadzi uyo ainge achigara panext door, ndokubva vazoita mabest friends. And nguva zhinji mukoma taitoti tichitobva kuchikoro so taibva tatoenda pamba pefriend yamama, then tobva tatoswera ipapo, ndobva tainge tava kutoti mama vedu amainini vedu. Saka amai mukoma nerimwe zuva takazoti tabva kuchikoro, then ivo amainini friend yamama vakabva vazoti mama vedu vainge vasiko. Izvo amai vainge vatopiwa chikafu chainge chiine mushonga wemakonzo. Saka ivo amainini vainge vasingadi kuti isusu tinge tichizozviziva. Saka mukoma by the time baba pavakazobva kubasa ndopa vakabva vazoona kuti mama vainge vasotoshaika kudhara. Vakazozama kufonera ambulance, but ambulance kabva yazoti iyo haitakuri munhu anenge atofa kudhara, ndokubva kwazouya mapurisa. Mukomana she by the time ipapo baba pavakangotaura kuti amai vainge vashaika, iyo shamwari yamama yakabva yangobuda. Yakati yabuda mukoma payakadzoka so yakadzoka ichiita kunhuhwa, yaita kunhuhwa mushonga, ndokubva yazondihaga, ikabva yahaga inini, then ikabva yachizohaga baba. Mukomana she nyaya iyoyo yakaitika ipapo inondirwadza, and handizivi kuti amainini ava ivo vainge vachitihagirei, but nyaya iyoyo mukoma yakabva yazongotsikwa, tsikwa, hakuna kana kure kwayakamboenda. Saka amai vakazoenda ndokubva vazonovigwa kumusha. Isusu ndokubva tazonzi taifanira kuti tinge tichizotransfer tichibva kutown, ndokubva tazotanga zvekare kudzidza kumusha. Saka baba vainge vava kugara vega kutown, saka hatitombozivi kuti ivo baba vakazotanga kugara riini nemukadzi iye uyo ainge ari best friend yamama vangu. Baba vakabva vazouya vakabva vazotitora. Saka kuna gogo vakangonyepa vakabva vati vainge vawana munhu ainge achipota achivawachira. Saka vakazoti isusu taifanira kuti tinge tichizobva kumusha tinge tichidzoka kutown, tinge tichizodzidzira mutown. Saka mukoma takati tichitongosvika kumba ndokubva baba vazoti vainge vachinja pekugara, ndokubva taona kutoti vainge vava kugara somewhere else. Tichisvika pamba takabva tatoona kutoti amainini ndo vainge varipo, vainge vatori nepamoviri. Zvakandirwadza mukoma, but takabva tazotanga kushungurudzwa. Takashungurudzwa for a very long time. Mwana iye waamainini ndiye ainge achionekwa sekunge mwana, and baba vangu I think kuti vanenge vakazototanga kushandisirwa mushonga, because baba vangu vairova mukoma. And nanhasi uno ndinoti kana ndikambofunga nezvazvo baba ndinotomboita nguva yekuti ndinova ignore. Murume wangu ndiye anozotondidzora, ivo baba zvavo vakura. Saka amainini ava vakazoshaika, but ndainge ndisati zvangu ndava nemwana. So nyaya iripo ndiye kudai. So amainini vangu ava ivo vakazvara mwana wavo musikana, anondifarira sei, but inini mukoma handitombomufariri nekuda kweizvo zvakaitwa naamai vake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo so that vange vachikwanisa kuwanawo healing, vakwanise kuhila. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zvakaitikawo mukoma Nashi mukukura kwangu ndezvekuti inini ndakapiwa mushonga. Pandakapiwa mushonga uyu ndainge ndisati ndaroora, but ndainge ndawana basa, saka ndichibva kumusha ndokubva ndazouya kuHarare ndakashanda, then mwedzi wakati wapera ndokubva ndazodzokera kumusha. Saka pandakadzokera kumusha ndainge ndichitaura naamai, amai ndichivaudza kuti pabasa pacho pandainge ndichishanda ndainge ndichishungurudzwa nevamwe supervisor. Saka amai vakabva vazoti vainge vaine izvo zvavainge vachida kuti ndige vange vachizondigadzirira. Saka amai pavakabva vazondipa mushonga uyu vakauyisa mune kamwe kabhodhoro kainge kari kadiki diki zvekuti muhomwe kainge kachitokwana. Saka sofa kabhodhoro aka mukoma kakabva kazonyangarika ndokubva mushonga uyu wazopanduka. Mushonga uyu wakapanduka ende wava nyoka. Saka amai ivo pavakandipa mushonga uyu vakabva vazondiudza kuti mwanangu, mushonga uyu wandiri kukupa, mushonga uyu haufaniri kuti unge uchizobatwa nemukadzi. Ikoko kuHarare kwauri kudzokera unofanira kuti kunyange zvikanzi unenge wafunga kuti unge uchizoroora mukadzi wako, unofanira kuti unge uchizomurakidza kabhodhoro aka. Haafaniri kuti ange achizokabata. Wazvinzwa here mwanangu? Saka ndakabva ndazongobvuma. Vakabva vazondiudza kuti mushonga uyu wainge uri mushonga wehukuru wekuti pose pandinenge ndiri vanhu vanobva vazongotanga kundikudza. Nawo mukoma Nashi mushonga uyu wapanduka. Mwana wangu chaiye chaiye mukoma, mwana wangu ndiye wandinochemera. So first born yangu musikana iye akaroorwa. Saka akaroorwa, this was last year. Mushure mekunge aroorwa ndakabva ndazomborwara. Ndakarwara mukoma, but mukadzi wangu ainge asingatozvizivi kuti chakakonzeresa kuti ndinge ndichizorwara chikwambo ichocho. Nyoka yacho iyoyo yakauya kwandiri ndobva yatanga kundirova, ikabva yati, ko iwewe wava kuzvifambisa sei? Wava kuda kurodza mukadzi wangu. Handiti ndo zvatakatenderana here? Because chibhodhoro chiya ndakati ndachishaya ndokubva ndazoona nyoka. Nyoka iyi yakabva yazondiudza kuti iyo yainge ichazoshandidzana neni, uye kana inini ndachembera yainge ichazondiuraya. Ikabva yandiudza kuti saka uri kufanira kuti unge uchizondipa mwana wako musikana kuti ange achizova mukadzi wangu. So mukoma Nashi ndakabva ndazongoti zvakanaka, iwe uchitora mwana wangu ange achizova mukadzi wako, ende handimbofi ndakamurodza. Zvino mwana wangu mukoma akabva azomitisiwa. Akati amitisiwa, nyoka yaya ikabva yazoti yainge yakavarahirwa. Ndikabva ndazoikumbira kuti yaisafanira kuti inge ichizobvisa nhumbu iyo yainge yakatakurwa nemwana wangu. So mwana akati amitisiwa, ndikabva ndati hazviite kuti mwana ange achizongoramba akagara pamba. Ndokubva ndazoita zvandakaita, but ndakafambawo in secret ndichizvisimbisawo ndichida kuti ndinge ndichizorasirira nyoka iyi, but ndikabva ndazotadza mukoma Nashi. Then mwana ndokubva azoroorwa panguva yacho iyoyo pandainge ndiri serious nekufamba ndichizama kuti ndinge ndichirasa chikwambo chacho ichocho. Then mukoma Nashi nyoka yakabva yazouya ndokubva yazondirova. Yakandirova mukoma zvokuti ndakabva ndatanga kurwara. Ndaita sekunge munhu ari kurwara nemalaria, ichitondiudza kuti ndava kuda kukupedzisa. Zvino zuva iro rayainge yakandiudza kuti ndo zuva rayainge ichazouya kuzondiuraya, yakatouya mukoma, yainge yakatotakura coffin ichitoti coffin rako iri ndakutengera coffin. Mukoma ndakabva ndatanga kuchema. Ndichichema kudaro yakabva yazoti, saka kana usingadi kuti ndinge ndichikuuraya ndava kuenda kunodya mukwasha wako. Ndikabva ndati pari zvino chimboenda hako unge uchinomudya. Saka iyo nyoka iya yakabva Saka nyoka iyo yakabva yazoenda ndokubva yazonotema mukwasha, ikabva yazodya mukwasha wangu. Ende yakati yadya mukwasha wangu kudaro, mushure mekunge taviga mukwasha ndopa yakabva yazondipanisha mukoma. Saka yakandipanisha ikabva yandimanikidza kuti ndinge ndichidya nyama yemukwasha. Nawo dambudziko randiinaro nderekuti ndinogara ndakafufutirwa nguva zhinji, handitombogone kuti ndinge ndichidya. Ende kumudzimai ndinenge
dzichingoti maacid. Ndanzwa kunwiswa mishonga yakasiyana siyana iyo inonzi inorapa maacids, asi nyaya iripo ndeyekuti mumatumbu mangu umo makagara nyama yemunhu, ndo inoita kuti ndigare ndichingofufutirwa. Zvino handizivi kuti ndinokwanisa kuwana here mushonga uyo wekuti ndinokwanisa kuzorutsa, ndinge ndichizorutsa nyama iyo yemukwasha irimo yakagara mumatumbu angu, kana kuti ndinongochaya, ndobva ndangochaya once nyama yacho iyoyo yobva yabuda, because ndainge ndimbori munhu ainge ari mukobvu, but iko zvinozve ndawondoroka, ndapera. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndainge ndimbori mukobvu, but iko zvinozvi ndawondoroka, ndapera. Zvimwe zvinhu zvinotyisa. Hanzi nyama iyi yandakamanikidzwa kuti ndige ndichidya nechikwambo changu, nyama iyoyo ndeye inyama yakabva pamukwasha mushure mekunge chikwambo chauraya mukwasha, saka nyama iyi yakabva yanogara mumatumbu. Strange things do happen in this world. Asi ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai so. Hanzvadzi yangu akachengeteswa mwana nemukadzi uyo waakasangana naye muno mumujoni, saka inini ndini ndakatoita kuti ange achiuya kunoko. Saka akati auya kuno ndokubva azoti sisi ndine munhu wangu wandasangana naye kuchechi, iye ainge achienda zvake kumasove. Ndikabva ndati unge uchizouya naye muroora, ndokubva azoya nemuroora. Saka panguva yacho iyoyo mukoma, isu hatina kuziva kuti uyu musikana uyu waainge aunza ainge atogara aine pamuviri pake, but pamuviri apa painge pari peumwe murume ainge ari murume wemunhu. Saka iye achizonosangana nehanzvadzi yangu ndobva atoti chance given. So mukoma, hanzvadzi yangu yakabva yazochengeteswa mwana asiri wake. Saka mwana uyu akazoti akura ndokubva azoendeswa kumusha. Saka mwana uyu manje akabva azonzi aifanira kuti ange achizoendeswa kumusha. Zvino akati asvika kumusha, then akabva azorwara. Akati arwara mukomanashi mwana uyu ndokubva azofa. Saka mwana uyu akarwara for a very long time, because ainge achirwariswa nemidzimu. Saka mukuzonofamba naye manje, then ndokubva azoshayika. Saka mwana uyu sezvo iye akashayikira mumaoko edu, tiri kunzi isusu tine ngozi iyo yatiri kufanira kuti tinge tichiripa, because paya pakuzonorapwa kwaainge achiitwa iye kana achibuda anoti makandikanganisa, ndimi makandiuraya. Saka iye manje akabva achizotanga kutaura pane imwe hanzvadzi yangu. Akatanga kutaura pane hanzvadzi yangu uyo ainge ari last born mumhuri medu. Akatanga kutaura paari muna 2020, then hanzvadzi yangu uyu akabva azofa muna 2022. Saka chiri kuitika mukoma ndechekuti baba vangu vachizonoshayika, ivo vainge vasina kubatana nehama dzavo, uye ivo mukunonetsana nehama dzavo baba vainge vakazvigeza, vakabva vati inini handisisina hama, vana vangu nemukadzi wangu ndo vachava hama dzangu. Zvino mukoma, tinoti kana tikazamawo kuti tinge tichiendawo tichinotaura nehama, tichitaura kuti izvi ndo zviri kuitika, like ipapo pacho hanzvadzi yangu payainge ichibudirwa takatomboenda naye kumba kwevamwe bangukuru, tikabva tati honaiwo bangukuru, izvi zviri kuitika zvinotoita sei? Saka ivo vakabva vati isusu hatikuzivei, imiwo hamutizivi, nekuti baba venyu ivo vachizonoshayika vakatiudza kuti ukama hapasisina, ukama tageza. Saka vakabva vati mukufanira kuti munge muchifamba, munge muchiona kuti ngozi yacho mungairipawo sei. Zvino mukomana, chinyaya yavapo ndeyekuti hanzvadzi yangu uyu ainge achingogwina achidonha uye achibudirwa nayo ngozi yacho iyoyo. Zvino right now mwana wangu mukoma musikana iye akazozvitanga last year, and anoti kana amuka voice rake rinenge ratochinja, anenge ava kutotaura nevoice rakaita sekunge remwana uyo akapomedzerwa hanzvadzi yangu, but zviri zvekunyepa. Iye muroora akabva angotiza zvaizvezvi muroora uyu agere muno muSouth Africa, but kana hama dzake hadzitombodi kuti dzinge dzichitiudza kuti iye aripi. Apa mwana uyu mukoma akavigwa mumusha medu
vedu apa iye ari kuti ndikuda kuti munge muchindifukunura, munge muchindiendesa kudzinza rangu. Zvino hatichazivi kuti toita sei, tapererwa apa right now nemurume tiri kunetsana nekuda kwekuti mwana wanguwo naiyewo ava kudonha achigwinha kubva last year, ende kana achitaura anenge achiti iye ndikuda kukupedzai mose kana mukasandifukunura apo pamakandiviga munge muchindiendesa kune vedzinza rangu. Hei mukoma, hatizivewo kuti semhuri tichaita sei. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ya, pakaipa. I hope kuti tiri kudzidza especially vanhukadzi kuti paya kana waita mujolo wako then kana waita pamuviri obva watongozviudza kuti mwana uyu ndava kutongomuchengetesa murume even though asiri mwana wemurume wako. Handi muri kunzwa kuti hanzi mweya uyu uri kuti iwo ndoda kuti munge muchindifukunura apo pamakandiviga, munge muchienda kunondiradzika kune vedzinza rangu, makandiviga pasina kana wedzinza rangu. Tarai muone kuti mutoro wamunenge mazosengedza vanhu vasina mhosva apa ngozi iri kuti ndikuda kukupedzai mose. Hei, pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section apa. Muroora kuda akatoita move on zvake ava kutogara neumwe munhu in another province zvake. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So inini pandainge ndichiri mwana mudiki ndakabva ndazviona amai guru vangu ava vainge vari mudzimai wabamukuru avo vainge vari first born mumhuri umwe makaberekerwa baba vangu. Saka ndakatongovaona vari kumagadheni mukoma, ndikabva ndatovaona vainge vaina sabhuku vari busy vachiita bonde. Saka ivo sabhuku vakabva vazondiona then vakabva vazondidana. So amai guru vakabva vazoti ndoda kuenda newe kumba. Saka tichienda kuya vakabva vazondiudza kuti handaifanira kuti ndinge ndichizoudza anyone. Tasvika pamba pavo vakabva vazondipa 30 US nedrink ndokubva vandiudza kuti ndinge ndichinyarara. So mukoma zvakazoitika ndezvekuti sabhuku ava vakazowanikwa vakapondwa. So nyaya yava kuitika ndeyekuti sabhuku ava pose pandinoenda kumusha ndinovaona, uye wose wandinovaona ainavo vachitaura vachiita zvavo nyaya anobva azoshayika. Izvi zvakatanga muna 2018 like always. Ndakatongoenda zvangu kumba muna December. Ndakati ndasvika kumba kuya mukoma ndo pandakabva ndazovaona sabhuku ava. Sabhuku vainge vatori busy zvavo vachitokurukura neumwewo mudhara wemuraini. Mudhara uya mukoma ndakazoti ndadzoka kunoku ndokubva ndatonzwa kutoti ainge ashayika. Saka sabhuku ava kubva muna 2018 ndinongogara ndichingovaona. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hei, pakaipa. Ya, zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndakapiwa $30 US yevhara muromo naamai guru. Ya, zvakangoma hazvo vedu we. Asi ngatitaurei navo mucomment section.